Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV yenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chikonzero chaitakuti HKD abatwe nemapurisa abvunzwe mubvunzo vachimurova vachikava munongoziva mega mapurisa emuZimbabwe especially maCID unotombozvamburwa kana vachida information. Tachiwana chikonzero ndechekuti zviri kunzi mufese aitamba naFreeman uya ukupfurwa uya ndiye ari kuita kuti Freeman abatwe, ndiye ari kuita kuti Freeman abvunzwe mibvunzo because vari kuti maitamba mese sei, because ndozvachitaurwawo nevanhu. Mumwe munhu auya akati iye kudziya moto wembavha watove mbavha. Ndo pane nyaya yese vanhu vari kuti choose friends wisely, ukadziya moto wembavha newewe watove mbavha. Saka ndo pari kutangira nyaya. Imwe nyaya iri kunzi igirlfriend yake iya ine bitterness yekuita seyekulikisa mavideos eFreeman achitalula negirlfriend. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mumwe munhu yakati interview yeCID repaZimbabwe mese munoiziva hakusi kutaura kachete, kuzvamburwa, unomamiswa zvisingaite. Vamwe vanhu vati yato end of the road. Vamwe vanhu vakati musikana uya ndiye akasumudza mhepo, akasumudzira Freeman mhepo because akatanga alikisa mavideo ezvinezvi ndiye amhanya kumapurisa. Vamwe vanhu vakati aiwa nyaya iri pakuti munhu aitamba naFreeman, asi vanhu vari kudedzera kuti aiwa Freeman anga asiri wrong, munhu uya anga ine mari. Saka Freeman akaona sponsorship akati gandiita se nditambe naye kuti ati ndipuwe sponsorship asingazivi kuti imbavha. Saka ine zvaakufira kuti anga iri shamwari yake. So ndisikane kuti vanhu vataura zvinhu zvakawanda. Vamwe vanhu vadedzera kuti as long asiri winkidi haasi mahora. Mumwe munhu akadedzera kuti thank God it's HKD, if it was a big man he was going to disappear forever. Munongoziva mega winkidi ndiye ari kupisa mazuva ano. Madhezi adarika aya kuHICC akaimba ngoma dziri strong dzinotaura nezvenyaya yemuZimbabwe zviri kurwadza varakashi. Saka vanhu vari kudedzera kudai anga ari winkidi kudai ato disappear forever, but zviri nani nekuti ndi Freeman. Vamwe vanhu vadedzera kuti sezita rake Freeman ngaita sei kana asina kumhosva anogona kungoitwa free sezita rake. So handizivi guys munoto kuti vanhu vangu vachitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mumwe munati regai kutamba nevanhu vane mari dzamusingazive kuti dzinobvepi because munofira mujeri, munofira zvinhu zvamusingazive. Please comment down below. Vamwe vanhu vadedzera kuti it doesn't look like energy. I always assumed kuti ndi try more. Vanhu vangu vachiseka zita rake. Thank you so much.